Another day, another program, another sad story. Thank you for believing in us, and thank you once again for liking or subscribing to our page, Sly Media Productions. As we always say, if you like or subscribe to our channel, you will never miss these informative programs. Remember, if we are not on YouTube, we are also live streaming on Facebook and other social media platforms. You can also find us on X, Instagram, LinkedIn, and also on TikTok as well. Remember, we give you nyaya dzinetika kumadzitari anasekuru. Tichikupa zvakare nyaya dzinetika kumakotsi emadzimambo uko kunenge kuchiuya mhosva dzakasiyana siyana dzichitongwa ikoko kuchitiwa kumatare anasekuru. Inhamo nematambudziko nyaya dzinoenda ikoko, asi vanhu vachiwana zambuko. Sly Media tinoedza nepese patinogona kuti munhu kana achinge auya nedambudziko rake kunyanya zvinowanzoitika mutsika nemagariro, tinokumbira ana sekuru kuti vakwanisewo kumubatsira. Nhasi tauya muno mumusha weAppleworth kuti tizotaura nevanhukadzi vane nyaya yatakanzwawo zvakare ichitenderera pasocial media, vachitiwo vari kusangana nematambudziko akasiyana siyana. Kana ndisingakanganise, vane makore 30 years, zvichinzi zvakare vakaroorwa ka31. Idzi dzinenge dziri nyaya dzatinenge tichinzwa pasocial media. Rerayo regai tishanyire vanhukadzi tinotaura navo. Vanhukadzi makadi tofara makadi kurise kuno kuAppleworth, kuno kuri kuEpperton. Yeah. Anditika zita nzire ndiani zvi Rachio Katsandiri. Ndichingori mebare kuti Katsandiri, nekuti zita rekuti Katsandiri riri popular sere kwa Mtoko. Ndokumusha ndoko makakurira? Ndiko ndakazvarirwa asi ndakarirwa kuBhoera. Makarirwa kuBhoera. Anditika trakutanga kunzwa nhoroondo yeupenyu hwenyu vanhukadzi. Makazvarirwa kupi? Ndakazvarirwa kuGomo. Mai vangu vachibva vagara nababa vangu. Vachibva vazosiyana ndane gore, vaigara kuHighlands. Vazosiyana ndane gore, baba vangu varoora kumukadzi. Mai vangu vakabva musha kwavo kuBhoera. Vasvika kuBhoera vachibva vati inini handichadi murume nekuti aroora umwe mukadzi. Vana sekuru vakati iwo dzokera kumusha kwako, hatitambiri mukadzi wemunhu. Mai vangu ndipo vakati ndorara mumba mangu ndega. Varara mumba muya, vakamuka kuma3 vangorongedza hembe dzavo chete vabuda vaenda. Saka ndakagara sara ndichigara nambuya. Ndatozvekuma4 years ndatoziva kuti mbuya ndio mai vangu. Saka mai vangu vakazouya asi vanga vatiwo nevana 2. Saka ndainge wati sisi ndisingazivi kuti ndi mai vangu. Tagara mai vangu vakazorwara. Ndandapazira rekuti ndichienda kuchikoro. Mai vangu varwara, murume wavo ndopaakauya zvikati ndauya kukumbirawo mwana kuti ambochengeta mai vake vari kurwara. Pandakaenda kwatanga kugara namai vangu. Vakakukumbira kubva kuBhoera? Kubva kunana sekuru, vanotogara kuBhoera ikoko mama. Vakakukumbira muchigara kuBhoera nditi? Vachienda nekupi kwawainzi unofanira kunochengeta mai? kuBhoera ikoko futi? kuBhoera ikoko futi. Ndopandakatanga kugara namama. Mama wapora. Ndakaramba ndichigara nawo. Bva kwaita nhamo ndandasara nababa nemunin'ina wangu nehanzvadzi yangu, vana vamama vangu. Baba vaye isu takaenda kunotamba kumanheru tapedza kubika. Tata tichienda kumba tinorara. Vatasangana nababa vaye murodhi vakutotiteera. Zvikanzi manga maendepi? Tikati kunotamba. Zvikanzi ndoda kurwayewo munhu mukuru kuti uzodzidzisa vana kuti kumaraini hakuendwi. Mangwana makore mangani baba? Ipapo ndatone 12 years. Zvikanzi pinda muhozi utore shamha ndakapfekera kumadziro. Pandapinda muhozi muya ndikati shamha yacho handisi kuiona. Baba vaibva vatera muhozi muya bva vandigrebha kudai so. Zvikanzi ndoda kurara newe asi ndokupa mari. Ndikati bva ndatanga kuridza miri. Ndikati baba ini ndakasiyana narumbi. Zvikanzi makatosiyana nekuti iwe hausi mwana wangu. Ndopandakadaidzira vamwe mai vangu vari ikoko. Vanditi buda panze benzi remunhu, waridzai murare uko. Havana kuzombotaura zvekuti wandaondirowa. Ndakaita pungwe ndakasvinura zvokuti ndandakutya kana kurara. Kwachena bva nenda kumba kwambuya.
kwa mwina wa mama wangu vandasvika vandataura zvikanzi mbuya waya uri kunyebera mwana wangu. Vandafamba ndatoona kuti hapana ari kuteerera zvandiri kutaura. Ndikati handei munoona tsoka dzitoripo pamusiwo. Vandaenda kumba kwatete wa mama wangu vakashaya sikapasara muroora wavo. Ndatsanangura nyaya yangu zvikanzi enda kupolisi. Ndopandakafamba netsoka kubva ikoko kunonzi kwachifi Nyashanu. Vandafamba netsoka kusvika kwaMurambinda. Vandataura nyaya yangu yakaitika nokuti mama wangu asipo. Zvikanzi kana wanga wachida kurepa kana kuti ukarepa yese ingori repi. Vandinyorera tsamba vandaenda nayo. Saka ndakatanga kuratidza hanzvadzi yamama wangu. Kanzi handi totanga tataura namai wako. Mai wangu achiratidzwa tsamba zvikanzi mwana wako aine tsamba yabva kumapurisa iyi. Ndimoti unoti chiinazvo. Zvikanzi tsamba iyi unoda kusungisa murume wangu kuti warepwa here. Dai wanga warepwa ndipo waikwanisa kuenda unomusungisa. Zvikanzi nanzvadzi yamama wangu saka iwe washinga here kugara nemurume anoda kubata mwana wako. Zvikanzi ini handingarambi murume pamusoro pemwana wani. Ndinoendepi ndani vana vese ava. Vandagara saka mwoyo wangu inini wanga wakushungurudzika. Ndopandakadzokera kwambuya ndatanga kugara kwambuya kuya. Saka kwambuya kuya ndaiti chero weekendiwo wamwe achienda kuchechi ini ndindaenda kumombe. Chero zvikanzi iChristmas ndindaingoenda kumombe. Ndopandakadzokera futi kumba kwamama vandidaidza. Yanga iri holiday. Mwana mudika wanga wabereka achirwara. Vandaenda kumombe. Ndiri kumombe kuya ndakangoona vamwe varume vanga vari 3. Varume vachibva vanditi taura nemunin'ina wangu uyu. Ukangoramba chete munin'ina wacho uya vanditanga kutaura naye. Ndichida kuti ndiende aindigarira, ndichida kuti ndiende aindigarira. Kusvika mombe dzaenda kusvika kwasviba. Vanditiwo hauna kwauri kuenda watoo mukadzi wangu nhasi. Vatondibvarura hembe mukomana uya abva andibata. Vanditi famba tiende kumba kwedu handisi kukusiya. Akatokubata chibharo mziwa. Tasvika kumba kwacho. Iye akazoita kunge akuda kutiza. Vandatanga kubvunzwa nehama dzacho kuti unomuda here. Ndikati kana zita rake handitomuzivi. Zvikanzi saka tomuendesa kumapurisa here. Ndikati saka vakaita kunge vakutonyora nokuti wanga utori nebepa. Ndizoti ndakatoti nyaya yakuchienda kumapurisa chokwadi. Mangwana wacho makuseni ndopandakanzwa kuti mama wangu wauya kumba kwomukomana uya uyu. Nyaya yacho handizivi kuti vakawirirana kuti kudii. Nditoone ndangoramba ndiripo pamba paya. Bva pazotouya umwe muroora wangu muroora asati first night musiku wekutanga uyu makarara sei pamba ipapo? Ndakarara nevamwe ana mainini vake. Ndo vandakarara nawo. Wechi3 ndopa vakaenda neni. Vanditi uri kurara muimba iyi nhasi. Tichigadzirisa nyaya dzako nokuti ndiani akakuendesa muimba iyo? Vanga vakatowanda vanhu vomumusha imomo. Ndichipinda mbamuya ndaitotya kupinda nokuti mamuri murimo. Vanditi pinda. Ini ndisingazivi kuti mukomana uya atopinzwa imomo kare. Pandakangopinda vakabva vavhara door. Dai ndikuona mukomana uya arimo. Zvikanzi hapana zvandinomboita. Rara. Saka ini hana kumborara kusvika usiku chaiwo kusvika nguva dzaenda. Ndopakandibata futi mukomana uya. Mangwana wacho ndopakazoya muroora wangu nemunin'ina wangu. Akuti tatumwa mari atoya nebhegi rangu rehembe. Kanzi matoroorwa. Hakuna kwamuchaenda. Vatopuwa mari. Vapatengeswa makwai. Vanga vaine makwai 3. Vatotengesa vapuwa mari. Vanga vaine makore manganiwa? Ndandine 12 ndishandira 13. Vapuwa mari vandasara vandagara pamba paya. Asi kugara kwandaiita kuti ndinyatsonzwisisa kuti chii chiri kuitika ndandisinganzwisisi kuti kuroorwa kwacho kudii. Nokuti ndaigona kuti vakanditenda kutora kana upfumba ndaisvika ndongomira kuseri kwedhoo. Pfungwa dzangu chaidzo dzaitoguma kufunga kuti ndiri kumbofungei. Hapana chane ndichifunga zvokuti munhu akazonditeera ndaitoita kuvhunduka. Vanhu votanga kuti mwana uyu mwana kwaye here ibenzi mudzoserei kupi? Kumusha kwavo. Mudzoserei kumba kwavo. Saka baba vaye vanomwa doro murume wamama wangu. Vanga vakuchifamba vachiuya kudoro kumhiri kuya kwanandaroorwa kuya. Vakabvunzwa nevanhu kuti zvakamira sei. Saka kumusha kwemwana wenyu ndekupi? Vati ibenziro mwana womukadzi wangu.
ibenzi anotorwara pfungwa zvokuti hameno mungakwanisa kugarisana naye. Saka pamba paenda ndakungorohwa chero nekamwana kadiki ndichinzi usadzosera. Ndakungoshungurudzika pamba paya. Asi mausiku ekeka uchirara nemurume achingoramba chekubata chibharo chiri. Saka ini ndakazongotora hembe dzangu dzadziri mupabheki bva ndangoisa mubhaketi kunga ndiri kunochera mvura vandatoenda. Ndaenda ndakatanga kusvikira kuna mainini wangu munin'ina wamama bva ndavatsanangurira tinini munhu yanombodanana naye zvikanzi manje kumba agutsikiki urutonzi wakaroorwa dzokera ina handikwanisi kukutambira. Vanaenda kumba kuna mbuya ndichingosvika zvikanzi hatidi mukadzi wemunhu pano. Vandafamba netsoka vandatsvaga basa remumba vandanoshanda pamwe pamba. Vakati tokupa mari inobva ndangotaurawo mari yandakataura nekuti kuchikoro ndandisina kuenda mari chaiyo ndandisingaizivi. Saka papaine mwana wacho musikana vatondita takupa mari ye2 months. Ndikafara ndopandakazoti kuno mumwe musikana ndapuhwa mari ye2 months saka wandiperekedzawo kwaMurambinda. Zvikanzi wapuhwa mari ibva ndataura zvikanzi mari yawapuhwa iyi haikwani chinhu inokwana kutoenda kwaMurambinda uchisara nemari isingakwani kana friziti chairo. Saka unodii? Inobva ndangobhoikana mbuya waya hanambovaudza kuti ndabatikana nezvamandiita vandangoenda pamashopu mari yakatenga 2 liters 1 yemazuva. Vandafamba futi vanaenda kumba ndichisvika takachatogara padho mbuya waya wanga watotuma munhu zvikanzi mwana uyu abakwa abva zvoti grocery rakataurwa igrocery ndisingakwanisi kana kutakura raitoda kana bhara chairo asi kunhu ikoko kure zvekuti ndakafamba netsoka panhu ipapo zvikanzi saka hanje ikoko tikafambiswa netsoka nambuya wangu kuenda kwaMurambinda zvikanzi dzokerai kuna mbuya ivavo. Vataenda murume yabva ati inini ndaneta nekufamba saka handingambofambiri mahara. Vatora tambo vandisungirira pagejo vatanga vandirowa nezvituropu 2 zvakapetwa vandakuwara vandisiya vaona mumwe mupurisa aitoenda kubhesi kwacho ikoko kwanda ndifanira kuenda. Tafamba vatasangana nambuya waya. Saka tasvika kupolisi kuya mbuya waya vakabvunza ukanzi shuwa mwana wayo akakubira zvikanzi akandibira ngaasungwe anotoenda kujeri. Zvikanzi papolisi paya zvikanzi manje wasungoyoda hativapi chikafu apa ranga razuva rechi3 tichingofamba. Mbuya wangu chete ndo akapuhwa sadza bva wadya. Mangwana makuseni mbuya bva ati ndine hama dzangu dziri kusaidhi kuno kurega ndimbonokutsvagira chikafu. Vavaenda vandasara nemapurisa aya vapatosvika mota yaitakura vasungwa vandatakurwa kuenda kwaMurambinda. Ndichisvika kwaMurambinda kuya ndichinzwa kuti vanhu vari kuenda kukoti ndasingambozivi kuti kukoti kwacho chii. Vamwe vanhu vainzi vari kuenda koti vatotorwa vatoiswa mumota. Mukuru wemapurisa uya bva adongorera zvikanzi ko mwana uyu ari kudei muno zvikanzi hane nyaya yakwavhiriri zvikanzi iwe mukapo one ndikutadza kumuka zvikanzi ko akaitwa sei ndopano ndakatsanangura nyaya yangu ndikati ndarohwa nemunhu aizviti mupurisa asi mupurisa vanaisotsanangura zvese zvikanzi endesai mwana uyu kuvabereki vake izvozvi. Mupurisa wayabva anditora ndisina kana bhutsu vaenda neni kumba kwake vatondipa mvura yekugesi kuma3 vatondikwidza bhazi akanipa tsamba yanga akanyora ndikwire bhazi mahara. Ndatokwira bhazi ndichisvika kumba mbuya wachisvikawo ndichivatsanangurira nyaya yangu. Vana sekuru vachingonzwa kuti ndasvika pamba vakabva vati hasi yere akaroorwa uyu zvikanzi ndiye. Zvikanzi ngadzokere kumurume wake. Ndichidzokera kumurume kuya ava vakanzwa kuti ndinopenga vakabva vanditi ibva panapa uri kudei hama dzako kurasirirai hori benzi toda kutorora titone muroro wedu kwaye ari kuda kutoya mumusha munomu famba hako uende. Atotora zvituropu murume yakuda kundirowawo. Vandatongotanga kufamba vandagara nevamwe mai handitombovazivi. Ndagara namai vaya bva vatongonditi pane ndikiri munin'ina wemurume wangu munhu kwaye kana uchiti unoda hako zvekuroorwa unokwanisa kugara zvakanaka mumba. Ndikati oraiti vandagara pamba paya. Andinombogara mazuva kutoita kunga ane vanhu vekwana sekuru taiwirirana vakabva vatouya kumaperi
vanongosvikira kudanga vanongotaura nehama dzemurume wacho votonongedzerwa kunzi munobata mbudzi iyi neiyi. Vatobata mbudzi dziya imwe yacho vatouraya vatotipawo matumbu angasara pane zvavanga wabika nokuti vanosiya matumbu nemusoro nemakumbo. Imwe nyama iyi vanobika ipapo votopuwa hupfu wobika voti musana ndewamai. Hanzvadzi yamama wangu ndo yakauya nevamwewo sekuru vemumhuri mavo vatotora imwe mbudzi vasunga vatoenda nayo. Pamba paya hanambosara ndikagara. Kurorwa kechituwa. Vandabva pamba paya ndagara pamba paya wangu wakutanga futi kundishungurudza ndizivi kuti chii chaiitika. Wotanga wandishungurudza vanhu vaya. Ko murume wacho wanga wanzi anenge akundishungurudza futi murume uya uyu. Akasanga atopo atouya. Anga atoripo. Pakatobviswa pfuma yanga atoripo. Anga atoripo zvekuti akutofara kuti ana sekuru. Asi murume uya akatanga wandishungurudza zvekuti unenge wakuita kunga nherera. Wakangogara pamba paya. Ndaingosumuka futi ndotongoenda ndega. Ndotofamba ndichienda ndichitsvaga basa. Pakutsvaga basa paya ndichingosangana neumwe zvichingodaro. Pamba paunenge wachigara vamwe vanopedzisira kuti kana kuti uri kutsvaga basa unzi hama dzako dziripi, toda munhu ane chitupa, toda munhu ane chii. Ini chitupa ndinga ndisina kana bethi ndinga ndisina. Ndo zvinhu zvaindinetsa izvozvo. Pedzisira ndangoroorwa ndichienda varume vane chigara nawo. Ini ndiye ndichiedza kutsvaga kuti pandiri kukanganisa ndepapi. Ndiona vanhu handina chandiri kuvatadzira. Pamwe ndaisvika iri nguva yekuti vanhu vakutanga kurima. Totorima. Apa taenda tabva pane wechi2. Ndakunzwa pane wechi3 kuti wakasvika uchita sei? Pane wechi3 tongoti vamwe maiso murume wavo ndibhishop. Vanaenda pamba paya kunoshandirwa. Vanditi hausi kuda basa here kune kudiwa munhu webasa. Saka pakuzo murume uya anoshandira abva andinamatira murume uya. Zvikanzi dare rako rakakura. Rinoda kuti unge uine munhu anokubatsira zvokuti chero ukaenda kubasa haunogari kubasa ukuku. Iwewe zvinoda kuti utsvage murume ari right anotambira dambudziko rako kuti ukaroorwa nemurume uya anonga achikubvumira kuti uende kuchechi. Ndikati haizvozvo zvinoita zvechokwadi. Handizivi kuti vaibva vaudzana sei. Ndabva ndatoroorwa mumusha mabhishopu waya. Vandaroorwa ndisina kuzoenda kubasa. Handina kuzoenda kubasa. Asi vakakuudza here kuti dambudziko ravaitaura kuti ihombe riri pauri rinoda murume anogona kurigamuchira kuti ugozopota uchienda kuchechi chinobatsirwa. Vakakuudza dambudziko racho? Vakataura. Hanzi nderechibhishopu vakatanga kutaura. Vakati pane nyoka inorara nemi wazukuru mese mafirst born. Nyoka iyo unotoirota hakasi kekutanga kuzvinzwa. Ndikati chokwadi ndo zvandinorota. Zvese kubva tsanangura zvaiitika ndichirota sekuru wangu vachirara nemunhu mumunda wavo uri pamba. Asi pandopepu sekuru baba vamai. Pandopepuka ndotonzwa ini ndinde ndakatota ndichinzwa kupera simba. Asi kana kuda kuti uzvitaure ndaibva ndaudza mbuya ndo zvandarota. Zvonzi iwo unoshamisira chii tese tongonzwa rowani. Iwo wazoshamisira chii. Saka ndo dambudziko racho randakatsanangurirwa ipapo. Saka tagara. Waroorwa pabishop kakechitata. Saka tikanopfugama pamunamato. Ndaibva ndanzi dedza zita rambuya wako. Saka ndaibva ndadedzera zvandini ndataurirwa zviya ndobva ndati imi mbuya hamusi wedzinza rangu endai kurudzi kwenyu. Kupedzisira ndakushungurudzika pamba paya. Ndaimutswa munamato wemakuseni wemasikati wemanheru vanhu vese vachinzwa. Nevanenge vachiuya kuchera mvura pamba ipapo vachinzwa. Ndichitaura zvinhu zvakadaro. Pedzisira ndigande ndakushungurudzika. Ndabva futi pamba paya. Pamba paya ndakatooneka ndikati ndakumbenaona sekuru wangu kuwedza. Ndasvika kuwedza kuya. Waioneka bishop kana waioneka murume? Ndakaoneka wamwene wangu. Murume wangu anga atoenda kubasa kuchimani. Kuenda kwakaenda kubasa kuya hana kudzoka. Zvoti ndandangogara naamwene pamba paya. Ndichingoshanda zvoti ndakatorima tikatokohwa. Takuda kurima futi. Tatatorima futi kechi2.
zvinhu zvatova mumunda takutoda kufuka nyimo ndo pandakabva pamba paya ndikati ndakumbenda mba kwasekuru wangu nokuti zvandiremera kana sipo chaiyo waita yekugurirwa yekuti uwachise wonzi kapisa akapedza nako mwedzi chikafu chacho wakupimirwa ndega ndakungoona kuti pano ndangogara wase rudo chairwa pasisini ndo pandakanhonganyibva ndatengesa ndaona mari yekuenda kuhwedza nasekuru wangu. Ndasvika kuhwedza gogo wangu akati ndoda kumbofambawo newe ndinoti zvinodii. Ukama wekuhwedza wakamira sei? Iyi hanzvadzi yamama. Okay. Vatanga kufamba neni gogo waya. Patasvika pega pega vaitoudzwa kunzi iwo wakangwarisa ndiwani. Uri kuda kuona zviri papa ndiwani iwe. Aivaudza ndiani? Zvaya akapauri zvaita sei? Munhu uya anenge achiprofita uya ndivaya vanoita zvekuhaka ndiye aitopoterwa nemhepo iye wotanga kutaura kuti iwewe wakangwarisa ndiwani uri kuda kuziva mwana uyu akakurira mumaoko mangu ndichimupa mukaka wangu inini kuti anyarare apa munhu aibuda ndimbuya wangu inini wakandirera amai vamai yanzi mwana uyu ndakakatora kakadai kachichema ndaikapa mukaka wangu kuti kanyarare nhasi maakuda kungwara mbuya wayabva ati inini handichazvigoniwo bva patoita mukomana akati ndoda hangu kuroora anga ari madzibaba madzibaba waye zvakangoita futi saizvozvo vakutanga futi kundiitira hasha vakunditi vakatokutora wakaenda mukanogara misi vakutanga futi kufamba neni makomo vachindimutsa kuma3 kunze kwakuedza vachindidira magati zvichingodzi madzimai mbuya wenyu wauya ona iberero ramira padhoo matoya kutakurwa madzimai ini ndotanga kutya pamba paya ndakatiza futi pamba paya ndisina kuoneka vandafamba vandauya kuHarare kunoku ndo pandakatsvaga hama dzababa wangu ndakadzitsvaga ndega vandadziona vatafamba hama yawakatanga kuonekwa baba wako ukama wacho wakamira sei? Ndakatanga kuona hanzvadzi yangu mwana wababa mukuru vaenda neni kwaba munini munin'ina wababa ndo vakazondiperekedza kuHarare kunoku vandasvika pamba pana mainini wangu zvikanzi baba wako vari kushanda kunyanga saka bamunini wakabva ati iwe chisara panapa ndo pamba pababa wako pano ndikati zvakanaka tasara pamba paya ndandaratidzwa kumba kwemuzukuru kwemwana watete pamba paya musi wandakasvika ndakakangirwa maputi namainini waya vanhu vakauya kundiona vaingoti mwana waakatsandi uyu abvunza kuti ndiani zvonzi mwana waakatsandi ndikati mama ndokumbirawo sipo ndiwache hembe dzangu aibva kuti sipo yakati mwana baba wako yakapera pandaenda kumba kwatete ndasvika kuya wakabva wanditi mainini nemagariro amakaita kumba uko ndakuwanirai basa kubudirira vatoya neni kumba kuna mainini zvikanzi mbuya tafunga kuti mainini wamboenda kupi kubasa asi vanenge vachipota vachiuya zvikanzi zvakanaka ndasvika kubasa kuuya ndakashanda wiki rekutanga rechi2 ndaitobika ndiri pastovhu ndakangotanga kuona rima mumaziso mangu ndichitobika tanga kuona rima pandatodedzera mai vaya ndikati inini handichaoni asi kuziva kuti chii chiri kuitika watonditi imbogara pasi noni ndainzwa dzungu pandagara pasi kudai pasina nguva mudumbu makutanga kurwadza muchidhonza paguvha apapa maitanga mune chinhu chaita kutofamba kudai so ndichinzwa chinhu chachi chifamba dzunguva chaitotamba kudai tanga mune chinhu chirimo mudumbu muya watanga nditengera mapiritsi vachindipfungaidzira imwe mishonga inototengeswa mumafamasi kuti pamwe ndinganzwa zviri nane ndikaita 1 week vazonzwa kuti baba wangu wauya zvikanzi mwana iye ngaauye kuno ndisvika kunoku ndikasvika baba wangu atodzokera futi hamuna kuonana handina kuonana nawo pandagara namainini waya tagara chikafu futi havachandipi ndakungomuka makuseni ndichienda kumaricho ngonditi batana nawa mende kumaricho ndichidzoka ndaisvika vanhu vakutosuka mapureti ekuti vapedza umwati voti chiendai motswa manhuchu panext up nditotswa manhuchu aya dzunguva tichidya sadza nemuriwo mashizha ebhinzi ndopandikaenda futi kumba kwatete
Wati waidya sadza nemashizha ebinzi. Vanga vaine vana here maibikirwa mese chikafu icho chekuti ichi chaibikwa chiri chako specifically. Aiyo. Ipapo vaibika chedu tese. Asi pandinosvika ndaitosvika vachitosuka maplates kuti vabva kudya. Inini changu pasina. Ndo pandakadzokera kwatete ndikataura kuti ndo zviri kuitika. Vandapuwa rimwe porridge so. Vandapuwa nesipo. Zvikanzi munopambuya zvinhu izvi. Ndichisvika maini wangu akanditi isa mubhegi mako zopota wachibika wachidya. Pamwe wakafunga kuti ndasvika ndikataura kuti ari kupiwa chikafu. Ndadaro vandanogara pamubhedha wavo pamakumbo pemubhedha. Noti ndandataura nevanin'ina wangu ndambotaura navo ndichiti watsanangurira ndichiti murume wamama wangu akamboda kundirepa. Saka wakabva wafunga kuti handina kuenda mbokwatete ndaenda kupi? Kumba kwavakomana. Ndagara pamubhedha kanzi bva pamubhedha wangu. Unondikwadza musana. Vandasumuka. Ndati ndigare pasi. Vangonditi harafu. Manheru sadza rabikwa. Hana kupakurirwa sadza. Pandaramba ndakanyarara mudomo makuita kurwadza nenzara. Kuma 4 vakangotanga kudemba demba. Noti tete wangu kumushango wambonditi pane murume ane mombe dzake. Mainini munogona kuuya muroorwe nemurume upi? Iye. Ini ndichibva ndaramba. Ndaudza dambudziko rangu. Zvikanzi ndini ndine mwana wangu akura kudai. Kuramba kuroorwa nemurume ane mombe. Ini vandaramba ndakanyarara. Ndipo vakanditi mwanangu mukauye ndozodzoka baba wako wauye. Ndikati ndoenda kupi? Zvikanzi iwe ndonotoziva kuti unoenda kupi? Unongoenda kwawakabva neporridge nesipo. Ndokwaanoenda ikoko. Saka inini moyo wangu wakatanga kushungurudzika. Pandatanga kungofamba neuko kunonzi kumajecha uko. Ndichifamba ndikaona makoko emagwafu. Ndonhonga anenge akadyiwa nevamwe ndonhonga ndodya. Ndikaona kana makoko enzimbe ndodzokorera kutsenga. Ndakaita zuva rese. Kwasviba vandangonogara paseri peimwe toilet pangu pamba. Ndakatorara ipapo. Paseri petoilet paya kwachena vandanga futi kufamba. Vandazosangana neumwe mukomana. Vanditi iwe ndiwo wandakaona wakauya pazasi apapo. Ndikati zvikanzi kochi vanamutsanangurira. Zvikanzi saka wanga wafunga kudini? Ndikati ndafunga kuti dai ndine mari ndaenda kumba kwamainini wangu kuTenward. Zvikane mukomana yandikwanisa kupa mari woenda. Vandatoenda zvikanzi chuya kunoku. Vandaenda naye pamba pawo mukomana uya. Ndasvika pamba paya akabva anditi sara wakagara. Vaenda kumashopu vauya akatenga chikafu. Zvikanzi bika chikafu ichi udye. Vandabika. Zvikanzi ini hangu ndoda kugara newe uti hako mukadzi wangu. Urege zvekushungurudzika tozoona baba wako paanodi paanouya. Ini handamboramba nesituation yanda ndinayo. Murume uya vandanga kugara naye. Saka murume uya ameno zvanga akuudzwa zvene vanhu here. Akugara achindirowa murume uya. Vandafamba futi netsoka. Vandatotengesa dzimwe hembe dzangu dzandinadzo. Vandaona mari vandaenda mbokatete wangu kwaMutoko. Ndasvika kwaMutoko kuya vandaudzwa tete wangu nyaya iyeyi. Zvikanzi kunoguma inini munogara. Aikwanisa kufambawo neni padambudziko rangu papasina. Vaingonipa solution yekuti roorwa. Zvikanzi mainini nyaya iripo ndeyekuti motoroorwa neuyu murume uyu. Auya hakunetsei uyu haaroi manje uitomuziya. Murume uyu anga ine vana 5. Ndisina kumbeta 1 week ndiripo pamupatete. Anga ine vana 5 atone kamwe kadiki. Ndakasvika akarima fodya. Murume uya. Vatatokohwa fodya iya. Ko mukadzi wakanga wangarambana mukadzi wacho akatizawo nechikomba vaenda. Vandagara nemurume uya uyu. Ndichengeta vana vaya. Kutokohwa kugara semurume nemukadzi. Vatatokohwa fodya iya. Vaenda kumafloor. Vadzoka vatatanga kugara. Tete wangu waya futi vakundipusha futi kuti udza murume wako kuti ngatibike pedu tega. Noti apa taibikira mumba muna amweni. Amweni waya namai wavo vairwara. Zvoti ndini ndaitowacha vaitoitira ipapo weti vanga vasingagoni kana kudii. Ndini ndaitoita zvese semuroora ari pamba. Ndichishanda basa rese. Tete wangu achindituma. Pesira amweni waya
vakundipandukira futi kuti muri kuzivana naamweni wenyu asi na tete wako asi pane zvamakaronga pamwana wangu inini handidi kuti mwana wangu akuware kana kudii. Ndakutanga kuenda kumasowe murume uyo achingodzwa kunzi mukadzi uyu kungogara hako naye mukadzi wechipambo. Pamba paenda kazoita futi kungosumuka futi ndoenda ndikada kuti ndidzoke kune hama. Solution yaindipa ndeyekuti iroorwa ndoroorwa zvonza imbozama apa izvozvi imbozama haikona kuneta. Kuneta kwavainditaura kuti usaneta vaindi usaneta pakuroorwa roorwa zvinoita chete pamwe unoitawo mwana wako wani zvikatofamba. Kusvika inini ndega ndikazosarenda ndikati zvokuroorwa izvi ndaneta nekuti pandaroorwa ndasingamboiti kana 3 days chaidzo ndendatotanga kurwadziwa nemudumbu. Vanotota wakaroora murwere uyu mudumbu muya ndaibleeda mukanyanya kurwadza zvokuti 2 weeks rechi 3 ndendakubleeda. Ndikabva pamba paya ndikaenda kunogarawo somewhere kune hama mudumbu muya maibva matonyarara kubleeda kuya kutopera. Ndopandakazoti ndaneta nekuroorwa inini ndatanga kugara ndega ndiita zvekutengesa mazai. Ndaigara kunonzi kumazetuko ndokwandaigara ndakaodha crate 1 ndo ndakatanga kutengesa iyoyo. Ndaiti makuseni ndotenderera kumabhirida kumanheru ndonogara pane mashopu so pane pachidarika nevanhu ndogara ndotengesa aisazopera hawo emanheru kudzokera kumba ndichingodaro kusvika ndawana murume akazonditora wechi30 ndikaisa mutsanangurira dambudziko rangu rese akanditi dambudziko rako ndarinzwa ndine nhamba dzagogo chihoro plus dzimwe nhamba tinotora paredhiyo nokuti taitoteererawo zvirongwa zvanatete Tudor. Ndikati zvakanaka kana wadaro. Iye aichengetawo pamba paichengeta plus anga ari bhirida. Murume uya abva azotouya atone mari zvikanzi ndauya kukutora kana kuti unoda kuramba wakagara panapa. Ndikati beta tigare hedu tese tichionera dambudziko racho pamwe chete. Vataenda vatanogara tese nemurume uya. Pesa apa taitowirirana. Vandafonerwa nalandlord pamba ndaigara. Zvikanzi mama wako wangu varuda kutaura newe nokuti ndandisina foni. Ndikati vafona futi ndatosvika. Zvikanditumirawo mari yeshuga neyesipo namama wangu. Ndikati mama handisi kushanda. Zvikanzi totofane nhamo setisina kuzvara asi wana ndinawo. Vandadzokera kumba ndichisvika kumba kuya ndosvika murume uya akatotsamwa. Haasi kuziva ndataura namama wangu, haasi kuziva ndadii. Zvikanzi unogara stereka hudi kana kuendawo uchinoshandirwa. Ndikati ndinoenda wani. Zvikanzi haini dambudziko rako handifungi ndomborikwanisa. Nyaya iripo ndeyekuti iwewe utomboenda kumusha. Ndisina kumbomuudza kuti ndafonerwa namama. Utomboenda kumusha kwenyu umbonoshandirwa. Kana dambudziko rapera wozodii? Wozodzoka. Ndikati aone roti wakunditira utsinye nezvatakawirirana. Izvozvi huona ndadzokera kumashure handisina kana chandinacho. Mari yangu yandakabva nayo yandaihodhesa wakadya saka ndinodi vatanga kuita rafu murume uya. Muchinisa nemurume amai vako nhamba dzipa wegara vakadzipiwa nani? Ndaimbotaura nawo neline iroro. Okay. Murume uya tanetsana vatanga vandikandira hembe kuroad angatori masikati. Vandikandira hembe kuroad kanzi bva panapa ndoda kutovhura shabhini yangu ndoda kutoita zvinhu zvine musoro. Panapa pachatoya mukadzi ane nhumbu nditori nemusikana wangu akauya panapa usadi usamudzinga. Ndichibva ndaenda unoshandirwa kanzi amai mukutopedza nguva murume uya haachatodi nezvenyu atofinhikana nemhepo iri mumusha menyu iyi mune zijambwa munyama risingaiti. Ndikati ndodii pandafamba pandaenda kumusoro kunonzi kumakei vandaona vamwe mai vanongobvawo kumusha kwedu kwamutoko vandavatsanangurira vanditi ndokwanisa kugara newe ndichikutsvagira basa. Vatatoona umwe murume vati pane pari kudiwa munhu kuwestgate asi unenge waipiwa $70. Ndikati alright. Vandatoenda vandatotaura navo mai vaya vatawirirana vandaenda kubasa kuya. Ndichisvika wakaiso zvawakanditaurira kuti
unenge wachidai basa rako unotangira apa uchiperera apa. Ndikati alright. Zvikanzi chikafu tinongo handina chikafu chinonzi chinodyiwa nanhingi ichi nhingi haadyi. Ndikati alright. Ndagara pamba paya. Handina kupedza wiki. Ndikatanga ngoita flu. Flu iya haina kana kupera kubata mwedzi. Ichingorwadza ndichitonatira nevachitondigirawo mapiritsi. Flu iya ichiramba ichingorwadza chete. Ichirwadzisa muchesti muchitanga mune dombo charo ririmo muchesti mangu. Ndagara namai vaya. Vakatanga kuita nga vanga kubhoikana neni mai vaya. Ndotonga kuti vakageza. Toilet yachakabatana nebathing room. Vaiti vakavhurira shawa. Mvura yaizara kwese uku. Vogeza mazi mvura nesipo zara pasi. Papasina mopu ndaikorobha nechikoroba. Vongobuda mubathroom muya ini ndindaenda kunokorobha mvura iya. Vanga vasina murume vaine boyfriend. Boyfriend iya ikauya futi ikageza. Ndindaenda futi ndichinokorobha mvura iya. Kusvika ndaona kuti mabatirwa ndakuita. Mvura yakanaya muna February. Yakaperera pamiri ndichijara beans. Dzao. Zvikanzi. Pamba yadhibawa. Zvikanzi unosarudza zvaunoda kuti woda kuti tibatane semushandi nemushandi here kana kuti woda kuita mwana unongosarudza zvaunoda. Ndikati ndoda kuita mwana zvonzi mwana anoteerera. Ndakungomwa tii neshuga isina kana masamba isina kana chiyo vaiswera kubasa. Ndichigara pamba paya. Asi chikafu changa chakukirwa chakuvigwa. Chikafu vaitokudza kuti unodya ichi chandaisiya apapo. Ndo chaunodya. Paiva naneseidi pandakasvika. Neseidi uya paakaenda ndinanda kungowacha hembe dzababa wacho dziya. Mwana womukomana aingovabvisa. Kurati vairwara. Vanga vakastroka baba wacho. Aingovabvisa. Baba ndo baba vamai vavo. Noti murume. Mwana wacho aingovabvisa. Hembe dzavo dzavanenge vakapfeka dziya nemapamba. Ini ndozotora mapamba yandoenda ndonorasa ndoya ndowawachira. Pesena ndaisa kuona kuti mari havana kumbondiwedzerawo. Ndikati madi mandiwedzerawo mari. Kanza panapa ndaitombogara nevamwe mukadzi nemurume. Vanga vasingambokomplaini vaingobvisa. Uchawanawo zvakawanda pamberi apo. Unogona kuti ndoda kuenda kumusha ndinokutengerawo grocery. Saka inini zvakandiremera. Bva ndabva futi. Ndikati kushanda kwacho ngakugarikana kwakadai. Saka ndandapuwa mari yangu vandauya. Ndatanga kugara uzasukwa. Pandanga kuita izvozvo zvekutengesa futi mazai. Kutengesa mazai. Ndo pandakatoti regai ndimboteerera chirongwa chatete Tiudha. Pandatanga kuteerera chirongwa chiya chatete Tiudha chiya. Ndo pandakazoona nhamba dzavo dzainetsa kuti ndidzione noti dzasingadeedzerwi. Musi wadzakangodeedzerwa ndo pandakadzitora. Pandatoisa message paWhatsApp. Ndakatogara vasati vambondipindura. Saka ndakutogara panapa ndane mwedzi 1. Unoyi watiri uno. Ndo wekutanga. Ndo pandakatoti nditori panapa. Vwandisira message WhatsApp. Zvikanzi nyaya yako ndakainzwa unoda here kuti uye pamhepo. Ndikati ndinoda chokwadi mungandibatsira. Vwato ndikati pamwe wachandifonera ipapo. Hawana kumbofona. Ndo pakatoti last week iyoyo musi wechipiri. Ndo pandakatonzwa wafona. Wakatofona kwakuma8. Zvikanzi nyaya yako iri kupinda nhasi. Saka wogadzirira utaure zvese zvakaitika kubva uchikura kusvikira nhasi. Pandangotsanangurawo saizvozvo. Ndanditi. Ndanzwa uchiti murume wakagara naye munomu ndianga ari wechi30. Ngatiti ndanzwa kusvika pa6 pawatsanangura. Pane vamwe vese ava 20. Pane here akatombonyatsogara newe zvekuti pamwe zvichidaiwo ndiwakazongobvawo wega? Handidi kunyeba. Handidi kunyepa. Vese hapana imbogara neni zvakanaka. Even kuhama chaiko. Ndakona kuti ndikasvika pamba pehama. Kutosiyawo mumba kuti mwanangu sara mumba. Amene vanhu zvavaingonzwa kungobhoikana neni. Kana kuti pakaitika chinhu zvaingonzi ndiwe. Vanhu vaitondisiya ndiri panze vosiya vavhara madhoo. Chero mai vangu chaiwo. Handizi kuti
chana ndakawatadzira chii. Munin'ina wangu ini ndikarwara mai yangu ndikawafuna kuti mama ndikurwara vandinamata unopora. Munin'ina wangu akarwara ari kwaanenge ari kana kuti akaona chawana akati mama ndaona dambudziko zvadai vandikwira pay forward. Asi inini handizivi kuti mai wangu ndakavakanganisirei, handimbozivi. Ndikatorwara ndotitengesa zvinhu zvauinazvo uye kunoku, handizivi ndakavakanganisirei mai wangu. Hapana here pakuti pese ipapa pawairoorwa uchibuda ina kumbinda kuna mai vako unoti amai ininika wakura izvinezvi handi wani 30 years wakurawo kana kuti wakuma 20 25 kuti amai onai ndiri kuita upenyu hwangu ndinosvika rini imimi amai muri vapenyu ini ndichitambura kudai. Zvakaitika pane pandaigara kuHarare kunoku ndakaona basa kwamereki rekubika sadza. Saka one day nditobva basa nanatotambira ndakatopfeka maapron ndatoburuka pabus stop ndikutofamba ndikuti munhu kwaiwa ndikufamba naye singazivi kuti imbavha dzakatowanda. Ndakatofamba chinhambo nemunhu uya uya masikira sei mukubva basa ndikati saka mashure kwabva umwe vaaita kuti darikire patati uyu anaifamba naye yabva adzokera mashure. Ndakangorohwa pagumba apapo handizivi kuti isimbi here kana kuti chii noni ndakadonha pasi pandakatarisa pandaona ndakanongedzwa nebanga padumbu. Zvikanzi budisa zvinhu zvese zvauinazvo vandangoisa zvinhu zvangu zvese apa. Zvikanzi hauna mari here vandatobudisa ndega mari yandandinayo. Zvikanzi unogara nani pandati ndinogara ndega. Zvikanzi pana vanhu vakawanda ndikati zvikanzi alright. Zvikanzi umwe wacho toita sei zvikanzi musiye aende. Ndisvika kumba vandafonera mama ndikati mama ndasangana nematsotsi. Zvikanzi ichitengesa zvinhu zvauinazvo udi uye timbofambawo. Zvikanzi alright vandatoti alright vandatotengesa bhedha vandandinawo vandatengesa maplates zvese ndikazvitengesa mari shoma kuti ndingoenda kumusha. Vandatotenga zvavanga wanditi nditenge mama vandatoenda. Ndasvika kuya ndikatanga kufamba ndega kumaprofita kuya iwo havachafambi neni ndingoona vangonyarara vachingoti tichaenda. Ndasvika pano umwe muprofita akanditi ndoda mai wako pano ukaenda mai wako dambudziko rako rinodii rinopera. Kati alright. Ndisvika mumbavha ndaudza mama ndikati mama ndozvandaudzwa. Mama wabva waudzawo murume wavo zvikanzi musikana ati zvanzi ndiuye nani namai wako. Zvikanzi mwana uyu akarerwepi. Zvikanzi kwana sekuru. Zvikanzi akakurira kupi. Zvikanzi kwana sekuru. Zvikanzi vanotambira pfuma yake ndiani. Zvikanzi ndiana sekuru. Zvikanzi ngaende ikoko. Zvokuti ndakarwadziwa kuti nditarise vana sekuru vacho hapana kana anodaira dambudziko rangu, hapana kana munhu wani anodaira dambudziko rangu. Zvikanzi wazvinzwa musikana kuti baba waramba wotoenda kuna sekuru wako. Ava ndistepfather vainzaro ndo vaidaro. Ndikati asi nhai mama zvechokwadi papo ndandabatikana ndakuchema. Ndikati ndikaenda kubasa kana kuti saizvozvi pana ndiri makandititengesa zvinhu zvako grocery ramakanyorera titenga chakati nechakati nechakati makaritambira mukabika mukadya izvozvi rapera makadi kunditi enda naro kunana sekuru nekuti hauna orerwa pano. Wakabva watanga kuchema wachiti wakunditongesa. Ndakasumuka musi iwoyo vanangotora gumbeze rangu 1 randaive naro ndaona kuti handina kwekuchemera dambudziko rangu. Vandaenda pangu pamba vandatengesa gumbeze riya $20. Vandatopiwa $20 mai vaibva vatondikangira nzungu ndikarara paruware kuti ndiwane mari yekudzoka kuHarare kunoku. Makuseni bva ndamuka bva ndangozora mafuta ndisina kana kugesi kwatoya kuHarare kunoku. Kwasvika watanga kugara futi newatorwa. Wakasvika kupiwa? Ndakasvikira kunonzi kuMandley Park kumaplaza uko. Vandanga kugara pamba paya ndichigara bva ndatanga kuita maricho ndichiita kusvikira ndawanawo mari yangu ndakwanisa kuzviitirawo zvinhu zvangu ndega. Asi watorwa iwawo ndo vaitogara neni kutotanga hama dzangu chaidzo.
chero wakatobika waitonditi ndabika uya udye. Ndo vanhu vandaikwanisa kutoudza nyaya yangu. Chero panapa pandakagara makatombondirwadza mudumbi imomo. Pandaitengesa ndakutanga kuti ndakuwana mari, ndabva ndatanga kurwara zvokuti kana ndichafamba unotengesa kuya handichakwanisi. Kuti ndiudzani dambudziko rangu handina munhu wandakakwanisa kuudza ndinganyepa. Zvokuti munhu wandakazotokwanisa kuudza ndimama wawe panapa. Mama mufunge so ndozvinoitika muupenyu hwangu. Ndatoremerwa. Ndipo wakanditi mama wako unombotaura nawe here? Ndikandotaura nawe asi mai wangu vandiona kunga ndiri kunyepa kana ndichivatsanangurira chinhu. Zvokuti chero ndiri kumusha pandairota hope. Pandakatanga kurota hope ndichikura, ndanga ndatanga kurota ndiri kuma4 years. Ndichitanga kutsanangura hope dzangu. Hapana izvibvuma aitoti ndiri kunyepa. Ko ambuya ivo vanobatwa kana kuhakira kumaprofita kwawanga uchienda, wakambodzokera here kandi kutaura navo pafoni kuti ambuya ndimakandirera ndima amai vangu sekutaura kwawaita kuti amai vako vaitofungidza kuti ndisisi vako? Amai inini mukati meupenyu hwangu kana makatarisa upenyu hwangu hauna kunyatsomirawo zvakanaka, ndingabatsirike sei? Ndizvozvo kuna mbuya ndakaenda zvinhu zvambondiomera futi. Pandasvika ndikati mbuya onai dambudziko randinaro. Vakati mira pane muprofita aripo toenda. Vatatoenda kumuprofita uya. Muprofita uya handifungi kuti anga ari noti ainzi akapenga ari kuchikoro munhu iyeye. Saka kupenga kwake anoita kunga achiprofita. Haana chakamboprofita patakasvika nambuya waya. Aingoti uyai nehembe yenyu madzimai. Iwewe manje? Hembe yangu yozadzwa manzi sauti. Yoiswa kusaidi kwerwizi. Zvonzi uyai nemhiripiri. Nesauti. Taurai zita renyu, uyai netsono. Zvichingonochererwa pamba zvinhu zviya. Pasina kana tsananguro kana chii. Zvonzi zvichatoita zvakanaka. Zvichatoita zvakanaka. Nemuprofita uya. Ndawana basa ndatoona kuti hapana futi zvekwandiri kuenda. Munamato wacho hatisi kufambawo kana pamwe kuti tinoshandirwa. Mungoenda pa1 year chete. Tingoenda pane iye chete. Saka ndakawacha hembe dzangu. Pekutanga ndakatoti mbuya ndakaenda kubasa. Pane munhu ari kuda munhu. Zvikanzi munhu wacho ngauye pano. Bva ndaudza baba waye kuti zvani nambuya wangu uyai kuno. Baba waye bva wauya. Zvikanzi ndoda kuti anoita zvekutengesa dovi nezvigayo zvedovi. Zvikanzi manje sekuru wake wakafona wachiti ada kuenda naye kuJoni. Saka kuti muende aende kubasa azviite. Ndikati baba waye vaenda. Ndikati mbuya vakafona rini sekuru mune foni here? Zvikanzi muda kuenda kubasa kunoitei? Muda kutiza kurima nambuya. Ndikati hani makati ndigare timbofamba. Ndikada mafuta hamukwanisi kundipa. Onai panapa tingotambura tichienda mari choti chidi. Zvikanzi kana wafunga kuenda wega enda wasi uchafira pamharadzano penzira. Saka ndaiti kana ndikada kuenda kuchigayo zvonzi usanonoka kudzoka nekuti murodhi munosangana nezviwana mombe. Ndikati mbuya zviwana mombe zvii? Waigona kuti ukanzi enondora kana masipunu mumbato nekutabika tii. Paunovhura dhiro unogona kungoona chinyoka. Ndotobuda ndobuda pamuya ndichimanya. Chero ari masikati. Makuseni muchimuka rimwe zuva takatoona nyoka yakafa yakaruma matress. Dzimwe dzenguva mumba imomo unogona kumuka dhoo rakashama rakangovhurika kudai. Ndoti mbuya onai dhoo riri kumuka rakashama. Zvonzi mhenowo kuti chii? Noti mumba muya mune zvinhu zvamainini vakashayika. Vaiva neproblemu. Vakaita itsvo. Mainini vaya bva vangofa. Saka murume wacho akangouya nezvinhu zvavo zvese. Akangoti tora henyu zvinhu zvemwana wenyu. Saka zvinhu zviya zviri mumba imomo. Saka mumba macho imomo ndiyo munomuka dhoo rakashama. Saka mbuya wangu nditi unosangana nezviwana mombe. Saka inini ndandaa kutya. Bva ndaona rimwe basa. Ndopandakawacha hembe dzangu. Ndawacha hembe dzangu dzaoma. Anambowadzwa ndoda kuenda kubasa. Bva ndatodziisa pamubhedha hembe dziya. Bva ndapeta hembe dzangu ndichiisa mubhegi. Bva ndatotora bhegi rangu kuri kumanheru. Bva ndatobuda bva ndaenda. Bva ndazofonera mama.
ndikati mama ndawana basa ndaenda. Asi ndakuda kuti ndichipfeka hembe dzangu ndikuona hamuna bra. Ndikati mama munondeserawo bra rangu kwambuya. Zvikanzi na mama alright. Mama wayo wazodzokera waenda kwambuya. Svika mai makambonawo here bra remwana. Zvikanzi anamumboriona bra rake. Mama wabudisa zvinhu zvese noti one room imba yambuya. Watanga kupinza zvinhu mumba 1 hembe wawacha. Watanga unorongedza futi 1 kusvika zvinhu zvese zvapera havana kuroona. Papazoita nhamo yatete wamama wangu. Vanaenda kunhamo kuya. Saka mama wangu ari kunhamo imwe hanzvadzi yamama wangu. Pamba papasara mbuya. Vangosumuka vapinda mubedroom wavo. Vaine bra rangu riya rakamupunyanidzwa kunga rabva muvhu. Zvikanzi ndiwaiti wakashaiwa bra rako. Iri bra rako iri. Ndikati marionepi ndona zveshuwandiri. Marionepi. Zvikanzi para rakadonhera kuseri kwewardrobe. Saka pandakaenda kwaGutu ndakanzi sungirai munamato pahembe yemwana uyu kuti adzoke kwese kwaanenge aenda. Ndikati zvikanzi chitora urongedze. Wana mama ongowana ana mama wako uya. Ndikati siya ipapo ndikangopedza kucheka muriwo ndodi ndotora. Saka wanga uramba uchingoti iwe uya utore huna vanhu vakusvika. Iwe uya utore huna vanhu vakusvika. Kana usingadi kuripfeka ndoripfeka inini vachidai pamusoro pehembe asi vasingagumisi pavari. Ndikati siya riri ipapo. Mama wachingosvika ndikati mama bra riya iroro. Zvikanzi rariripi ndikati rabudiswa nambuya. Mbuya wabva wazinzwa zvikanzi saka muri kuti ndinoroya inini. Zvikana hanzvadzi yamama wangu mai bra iri ranga riri pai. KwaGutu makaenda rini? KwaGutu makaenda Rasha asati auya pamba panapa. Ndipo makaenda kwaGutu. KwaGutu kwacho makazoenda nguva ende maienda nguva muchinopuhwa munamato wacho. Bra rakashayikwa manje apa pana 3 months. Zvikanzi saka muri kuti ndiri kuita kuti mwana wanyu asabara here kana ndiri ini ndichamusunungura. Zvikanzi mai kana muri kureururai toreururai zvidi zvipere mwana aitewo mwana wake. Zvikanzi matonditi ndinoroya ndoda kutonoudza hama dzangu. Zvikanzi kana muchida kuti ndikuripei ndinokuripai. Makambozviita futi zvinhu izvi mai. Mwana wangu afa panapa. Kana ndikuripei ndinotokupai mombe. Todaidza hama dzenyu todzibvunza kuti munamato wepi wakanzi ngausungirwe pahembe mukati ndokuti munhu ayambuke kuti adzoke kwese kwaanenge aenda. Muda kumudzosa munomudi. Munomudi pamba panapa. Mai izvozvi ndakuenda kuSouth. Pandinodzoka ndoda kuona Rasha ane mwana wani. Ane mwana wake. Ndomashoko akapesera kutaura sekuru wangu. Saka inini pandakazobva pamba ndakabva futi zvekungobva zviya mbuya ndisina izvozvi kana ndikada kuvafonera chaunotanga kuti huya kumusha huya ugare. Kana zvekushanda zvanetsa kana zvekuroorwa zvanetsa. Pamba pakasvika kana munhu ari kungodarika vati haisi Rasha vanovhomora kana huni mumoto siyana nemwana wangu. Kana ndiriko kumba kwambuya kuti ndikwanise kubata muchairo kutsvaira mumba ndaitadza. Ndinoita kumuka ndakaneta nyama dzangu. Kutadza kana kutsvaira mumba kana kusuka. Wamwe wazukuru wakati mbuya honai Rasha asi kuda kuita basa vanoti musiye yakadaro. Musiye azorora. Vamwe vanogezera kuseri kwemba asi vanotonditi kana uchinzwa nyama dzako dzakaneta gezera mudhishi umu. Kune zidhishi resimbi ririko. Zvonzi isa dhishi rako mumba wanyasa wadzisa mvura yako isa mudhishi wodi wogeza. Saka nini ndaingoti kundifarira. Asi one day ipapa nazopedzera kubva kumusha. Tairara mukicheni. Mbuya wairara saidi iri ndairara uko navangu mainini wangu. Ndakasonzwa chiguno changu chichipfanywa kudai chiombe ichi. Ndichibva ndabhutsura kudai. Ndikati pamwe igonzo. Asi pasina nguva ndakanzwa wakutopfakanyika mumagumbeze mawo. Ndakanza zvakandinetsa kuti chii chiri kuitika. Kubva ipapo ndo pandakatobva kumusha ndatoramwa. Ndakabva kumusha gore rapera paseri. Ndo pandakabva kumusha. Saka izvozvi pese kana pandinongofamba dambudziko remudumbu riya harichandimiriri kuti ndozorwadza kana kuti waenda kubasa kana kuti wadai. Rakutongondirwadza pese parangofunga pazvangofungira. Ndikada kufonera mama ati mama ndozvazviri wanditengesa zvinhu zvauina zvouya.
ndofunga kuti wandichitengesa uye ndikasvika kumusha kwacho chikafu chanendenda nacho chikangopera utanga nditarafu. Saka apa pandakazotanga kubatsirwawo pane maprofita yandibatsira pafoni. Vachinditira munamato. Mama wangu vakabva vafonerwa nevamwe prophet vaiti ndiri kugwero. Vabva vafonerwa vabva vanamatirwawo anitakanamata nawo mai vako. Ndakazongonzwa watotenga airtime wako ndifonera kanzi wapedzerana kuti kudii nemaprofita ako. Zvinoita here kuti wakufumurisa zvinhu zvemumusha zvinoita here. Ndikati mama hamundiwo here kuti ndiite mwana. Izvozvi dambudziko rangu ndinochemerani. Tarisai hama dzese hadzindidi. Hamundiwo here kutsvaga kuti muone kuti chii chiri kunetsawo pandiri. Inini nekuti kusvika kudai so ndapererwa zvodai ndiri munhu ndaigona kuzviuraya nekuti ndakamira ndiri ndega. Hama ndinadzo kana vaningina ndinawo. Izvozvi munhu wandokwanisa kufonerana naye ntaura naye ndibamunini wangu muningina wababa wangu. Ndo vanongondisimbisa vega nevana wavo. Imba iyoyo yega yakadaro. Asi kuti ndaendawo kumusha kwacho ndasvika vanotovhunza kuti uri kudzokera rini saka kwadii kwaunogara. Vanhu vanototyawo. Vanototyawo nokuti kwanenge famba zvichinzi mhepo iri pauri inotouraya munhu. Mhepo iri pauri ikada kubviswa inouraya munhu. Ndikaenda kana pamuprofita kushandirwa. Musi wekutanga ndinoudzwa dambudziko charo chairo. Wechi2 muprofita uya anobva atoneta akutotaura zvimwe zvakasiyana neizvozvo. Kokuna baba wako akatsanda. Baba wangu vasati vafa wakanditi takafamba futi. Zvikanzi mwanangu uri kunzwa mhepo iyi ndiye kumusha kwamai vako. Zvinhu izvi ndo zvakaita kuti ndidzingwe basa. Mhepo iyi. Kuti ndirambane namai vako ndakati ndabva negrocery kumusha kwamai vako. Mandasvika ndichidzingwa basa. Ndichifamba ndabva nanzi mhepo yasumuka kumusha kwemukadzi wako. Ndo chakaita kuti ndirambe mai vako. Mai vako ndaitowada kugara nawo. Saka kuti ndifambe nemwana wangu ndotangira papi. Asi mai vako ndo vane simba rekufamba newe nehama dzawo kana vaine rudo nemwana wavo. Nekuti mhepo iyi iri kubva kumusha kwani? Kwamai vako. Kuti nditoita birthday kana chitupa. Ndikaenda pamuprofita ndotonzi amai endai munotora ivhu mumunda muye naro ndikuitire munamato muwane birthday. Nekuti muri kuda kunzi mungofa mungotsakatika. Pandiri panapa ndakapondwa nematsotsi katatu. Maaccident handichatauri asi ndinotobuda hangu ndisina kuwara. Ndochandongotenda Mwari ichocho. Kuti Mwari vanondida. Asi wekutochemera kana kutoti ndaita dambudziko ka anawo kuchemera mai wacho avatombondidairi. Zvoti ndakambofunga mweya wekuti nditotsanangurira hangu mumwe munhu asakazonditi azviiti. Ndikati ndoda kuti mufonere mai wangu moti ndimi here mune munhu ane nhamba dzakadai munhu utaona akafa. Nditi ndoda kuona kuti havauye here kutora chituna. Ndoziva kuti chituna hapana munhu anombosiya chituna chiri musango. Vanhu chituna ndicho chavanoda havadi upenyu hwemunhu. Munhu iye akanditi aiwa usadaro hazviitwi unonga uchizvishurudzira zvinhu zvisina kunaka. Pamwe pandakamboenda mumusha futi zvikanzi vakatomboenda kujiraho rekumbare ukoko. Vanongondishwira zvinhu zviya zvisina kunaka. Hanzi vachinzi taona benzi rechikadzi raipenga rine bhegi richiteera madziro ejiraho. Hanzi rato nebhesi raro parairara manheru kana kwasviba. Saka vanhu vakanzi endai motarisa pamwe ndirashi. Vamwe vachibva vazoendesa shoko rekuti akaroorwa nadhiraivha wekombi akafa. Yaradzi yake yakatoitwa kumusha kwavo kwamutoko. Saka zvinhu zvakadaro zvinondirwadza mwoyo mangu kuti vanoda kuti ndife. Havambondishwirawo chinhu chakanaka kuti mwana wedu tazonzwa kuti wadai kana kuti ndazokunamatirawo kuti uitewo chinhu chakanaka. Ndikada kuti mama honai dambudziko randinaro iri vanobva vati chinyamutambirwe gwinya iwo ndiwo nedambudziko saka utoshinga. Saka ndisho kuti moyo wavo moyo rudzii usingarwadziwi kuti mwana wangu. Saka umwe kwandinofamba vanoti regerera mai wako nekuti vakatobatwa maziso kuti vasakucheuka. Ungoita mombe mashanga uchingofamba uchienda.
asi maprofita kwese kwandofamba nonga 8 vamwe vatodarika 8 vanongonditi kubereka munotobereka mai pane munhu achakushandirai zvinhu zvenyu zvikatoita mukasatanga nevana 2 muchatanga ne3 maprofita akawanda asingaiti saka ndizvo zvindinetsa kuti maprofita esaya ari kunyepa izvozvi ndakutopinda mu31 saka zvichaita rini aiwa uchiri mudiki 31 saka namai vepamba pauri kugara panapa makasangana kupi ndizvaita sei ndakatongoyawo ndichitsvaga imba zvoti sekuru wacho wepanapa hadi kunyepa pamwe ndiyo mhepo iyoyo vakatonditi unaani hama yako muno sekuti hauna chitupa kana bethi unaani hama yako muno ndopandakatoti imba yababa ungu iri papi pamaF apa vandatotsanangurira zveshuwa wanotopaziva zvikanzana baba wako zveshuwa ndaivaziva mama avo vandatovatsanangurira vaitonditi unobva kupi ndo pandakataura vanobvawo kwamutoko ndo kutosununguka kutaura dambudziko rangu kwavari vanin'ina wangu pano vanotouya vana wababa wangu saka uri kurarama sei zvinezvi zoti 31 vamudzimai anofanira kunge achititengerawo mafuta achititengerawo mapedzi achititengera zvekupfeka uri kurarama sei erachi izvozvi handidi kunyepa ndaita zvekutengesa mazai asi ndotengesa crate 1 izvozvi kana rendi handisandamboziva kuti mari yerendi ndichainhonga pai ndakafonerwa nevamwe madzibaba kunonzi kuwadzana station wakuenda kuWhite House vachibva vandita uya kuno kuti mbobatsirana dambudziko rako ipapapa mari rimwe zuro uya kuno kuti mboona dambudziko rako tikubetsera ndikati mari yandinayo ndechi ndekunohodha zvikanzi shandisa mari yawo inayo yekuuya nekudzogeresa tokudi tokupa ndichisvika paya madzibaba aya zvakatanga vanditaurira zvikanzi haudi basa here ndikati ndorida zvikanzi pane munhu aroda munhu webasa vatanga wadaira foni vakafamba neni kubva panonzi pamuzinda kuenda netsoka kusvika kunonzi kwachesa ameno kudhuze nemasoja ndasvika pamba paya painzi urikuda kunzi ushande havatozivani nevanhu vacho vari ipapo vakutotanga kukumbira chikafu pamba paya kuti hamusi kutibikira here musikana uyo haana mari yekudzokeresa ari kuda mari mai vaye vakutoona kunga ini ndiri tsotsi plus madzibaba vaye vaifamba vachindichimira panapa votsauka pane vanhu pamwe vaiti ndiye musikana uyawo paredhiyo here hameno handizivi kuti vaitaura kuti chii uyawo nditi ngatifambe vandatoshandisa futi mari yangu yekombiya havana mbondishandira kana kudi ndashandisa mari yangu iya futi kudzoka kunoku vanonzi madzibabani handitombozivi zita ravo vakangondifonerawo vandatofamba kuya kunoku ndakasvika ndikatorara pamvura apa ndo pamakazondifonera vandarara makumbo angu akazvimba nekufamba zvoti marimwe zuro racho chikafu pana mai wangu anogara kuseri ukuku vakatondipakurira sadza manheru ndikapakurirwa futi nevamwe mai wanika mwana kachicha hameno kuti variko here kuseri ukuku ndo vakandipakurira mami nemapotatoes anga arimo ndo handabika futi masikati ndo handadya zvoti izvozvi ndinotya kana kuti ndichi ndiende kuna sekuru vacho ndoti sekuru izvozvi handina mari upenyu hwatinawo izvizvi ndio mahararika vanongoti kana usina mari ita seyako ndoti pamwe vanonditi buda asi ndatobhadhara rendi yacho nepane mazuva rendi yako imari i20 chimwe chaungadiwo kuti upenyu hwako kuti tambanukei ndazva uchimbotaura zvokuti waitengesa mazai chaungadi ndoziva kuti inogona kunge iri mari kana kuti yestart kana business rauda kuti uite takatosa munharaunda yaunouyaugire neyeepweth nderechi izvi ndiri kuitira kuti kana paine vanogona kuti vada kukubatsira uye kana riri business unenge da kuti kutange nemari inini hangu ndongoti chero mari yandinga ndangobatsirwawo nayo chero yandii ndabatsirwawo nayo sekuti handina kana hama dzamama angu dzine mari asi anokwanisa kundipa hapana kana anokwanisa kundipa chero yandangowana inini business rese ndinongoita chero mari yandawana ndokwanisa kuti iyi inokwanisa kuhodha izvizvi ndinotoenda ndikatohodha izvozvo handimbonyari kana kutofamba ndichidaidzira ndotofamba nditodaidzira
ndofamba ndichodaidzira ndichitotengesa. Amai vako ukavafonera ukati imimi amai uyai kuno kutinobatsirwa kana kuti amai ndaona munhu anondibatsira asi zvanzi munenge muripo vanobvuma kuya? Handifungi kuti kana paine mari vanoramba. Okay. Nokuti pana pastor wakandinamatira nezuro wakatonditi uchaona mai vako vakuti ndakusuwa mwanangu vanogona kufonera kana kukuisira message chaiyo asi ndatoshamisika makuseni ndichitoona vakatondisa pastatus zvavasati vamboita. Vaingondisira kare kese vaingoisa message yekuti nditumire shungu ndikangoona wangoisa message iyo upenyu hwangu hwakutosunga. Handiriya aya tazvinzwa vahanzvadzi Rachel Katsandi. Tatiregai tiuye mutaurewo nyaya yenyu tuonewo kuti isusu seSly Media tinokwanisa kukubvisaiwo paposition tichikuisaiwo apa. Tinoedza nepese patinogona. Tinenge takukumbira kubva kwamuri moyo murefu. Nditi mazvona. Nekuti tinogona kuzoti hande yapo mumbonobatsirwa pamwe mosvika mona pakazara vanhu mubva maramwa inini pana pakazarisa vanhu ndichabatsirwa nguvai rega ndiitese rega ndidzokere zvangu kuapple earth. Handiti mazvona. Asi tinoimba kuti kana muchinge mabvuma kuti imbozamai kundibatsira zvinenge zvakuda moyo murefu. Ndinotoda kubatsirwa nekuti pari zvinhu zvandisi kumboziva kuti upenyu hwangu hwakanangepi. Ndega ndinozvibvunza kuti chero kunzi ndarwara nhasi chero kunzi nhasi ndarwara handimbozivi kuti ndinonogara mumba mani ndichipepwa. Asi dai kuri kunzi ndinenge ndakaroorwawo ndine vana vangu ndoziva kuti ndikarwara vana vangu vandondichererawo mvura. Hamuchada kuroorwa here makaroorwa ka 30? Kutaura chokwadi moyo wangu uchaiwoka. Kana kuti muri kuona kuti pakugara nezvandaisangana nazvo handiri kunyepa. Ndoda mbogara ndega. Handitika. Kana Mwari vega vataura kuti ichiroorwa zvinoita kuti uchiroorwa tarisiro ichiripoka. Aiyo. Asi pari zvino izvi handina tariro yacho. Kwambuya ava mukavafonera kuti ambuya zvanzi uyai kuno ndoamai vako tomboti ambuya uyai kuno ndaona munhu ada kuti andibatsire dambudziko rangu munongorizemi vangabvumi? Ukataura izvozvo manje kuti undibatsire amen. Saka tovati chimbondishanyirai kana kuti ndaona munhu ada kundiroora uyai. Ndavati uyai namama. Ndavati uyai. Ai vega ivo vasipo ambuya chai kuti ambuya uyai kuno ndaona munhu ada kundiroora uyai mutore pfuma. Vakarambe? Aiwa varambi. Handitika. Handitika. Ayo kungotaura zvedu but pachazotsvagawo nzira dzekuti isi vauye nekuti ndo amai vako uye zvakare sekutsanangura kwavanga vachiita ndo vanenge vari kubatwa ipapo. Handitika. Aya tinotenda mhuri yeZimbabwe manzwa vahanzvadzi Rachel Katsandi vachitsaura nhoroondo yeupenyu hwavo. Sekutaura kwavaita toziva kuti vamwe munogona kunge musiri mapasta manzwa kuti mapasta ari kundifonera madzibaba ari kundifonera vachiedza nepavanogona. Vari kutiwo zvakare mari yerent inoita $20 havana. Vari kudawo zvakare mari yekuti vaite start vatangewo bhizinesi ravo ringave rekutengesa mazai kana kutenga mabhero vachitengesa kuti vasave munhu anongoita upenyu hwekukumbira asi vave munhu anozviritira mukati meupenyu hwavo. Varume vari kunze uku toziva kuti munogona kunge mavaona vati zvekuroorwa regai ndimbomira upenyu hwangu umbotanga wagadzirisika mhepo iri pandiri itange yasuduruswa tozoona kuti zvemarriage zvinoita here. Toziva kuti tine vakawanda vanogara vachizotifonera vachiti ndamuona ine hangu toda kumuroora. Vataura nemuromo wavo vakati pari zvino kwete. Zita ndinonzi Robert Etafumane. Sly Media, building bridges.